Makadii mhuri yeZimbabwe yedzino nhau dziverengwa neni muverengi wadzo. Hopley. Mumwe murume wofumorambana nemudzimai wake mushure mekunge audza mudzimai wake kuti wakanaka. Mudzimai uyu ndokuramba achiti zviri nani kusiyana nekuti hapana imba inomiswa nemanyepo. Zvichakadaro, dzimba zhinji dziri kunzi dzakamiswa nemapasswords. Kungobvisa mapasswords aya, dzimba zhinji dzinowanika dzichiparara. Uye varimi vefodya vekuHwedza voramba kurima fodya vachiti kurima fodya hakusisina mari. Ngatinzwei mutauriri wenhau wedu ari kuHwedza achitipa nyai zvizere. Vagari vekuno kuHwedza vari kutsutsumwa zvikuru naizvozvo vakati vose havachada kurima fodya nekuti vari kuti chirimwa chefodya chichabhadhara zvachaita makore apfuura. Zvichakadaro, tichitaura nemumwe wevarimi ava vati vose vakuda kumhanyira kurimwa chirimwa chinobhadhara zvakanyanyisisa, vose vakuda kurima neima. Murambinda. Veruzhinji munharaunda dzekumaruwa vopa chichemo chekukumbira kuti vagadzirirwe nzira dzemotokari kana dzengoro nekuti vari kuti kana vachifamba munzira idzi vari kuita kunge vari kufamba mukireti remazai. Kuchipedzisa nhau dzino yeinoi misoro yadzo zvekare. Oh sorry, iyi haina musoro iyi. Tochinzwa kuti mamiriro ekunze achange akaita sei mune ramangwana. Kuri kutarisirwa kuzongova nezuva kusvika usiku ndo achange ari mamiriro ekunze iwayo. Uku ndiko kupera kwenhau dzino.